hama dzangu handina kuziva kuti chii chakauya chakaitika, nekuti ndakazongonzwa ndaita kunge ndatsveterwa dombo kugoma kumusana kwangu. Kuchikokaba spinal cord mabhonzo ake akaenda unopreswa, saka zvakaenda opreswa akaenda opresa tsinga inobva kubrain chisvika kutsoka main tsinga yake nemadziro. Vamwe vangu havana kumbotanga kutibata, vakanga vatombozi, vakanga vari usiku, vakanga vasina kutoona kuti tosha yakanga iri pahuma, yakanga yatobva pahuma, saka havana kukwanisa kuti vandione kuti ndakanga ndadonhera papi. Vakaita nyaya iri pano, hama dzangu, chandingangoda kukuzivisai chimwe chinogona kukushamisai vamwe ndechekuti vakawanda vedu takaona nyaya yamukoma Vakadonherwa Chiteka yakabuda pano pakuTindi TV. Part 3 yacho pandaive ndakagara ndichitaura navo baba Chiteka, cameraman aishuta vhidhiyo iroro ndiwe Vakababa vanyashanda, asi nhasi uno vazosangana netsaona. Unfortunately kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi pano paTindi TV, tiri kuno kuGrange Old Mutare pamutasa, kune chiitiko chinorwadza chinosuvisa chatafambira zuva ranhasi. Tina baba vatinawo pano vakasangana netsaona vari kushandira mhuri wedwe. Zvimwe zvacho zvinosuvisa, zvinosiririsa, asi chinangwa chachiripo chachiri chekuti mhuri dzione kurarama vari mubasa remining. So gomba rakazongokreka vanhu vasiri kuona, rikabudisa inonzi hefa ikavarova vakakuwara musana. Kutaura kunoku ndo vamuri kuona vari panapa vakarara pasaidi pangu apa. Makumbo haachafunctioni sezvaaiita nekuda kwekuti spinal cord yekusana uko yakadisturbwa. So zvizhinji tinoda kuti tizvinzwe vachitsanangura, asi tisati taenderera mberi ndinoda kukumbira zvikuru kune vateereri vedu kuti titeerere tine mwoyo wakanaka, positive mind, nemweya wekubatsirana. Nyaya iri panapa handisida kurova imbwa ndakaviga mupini, ndoda kukujekeserai. Kuri kuperera nyaya yedu ndekwekuti panodiwa kuti tiitewo something. Ane pondo, ane dhora, ane 50, ane ainayo, kuti baba vedu vaone kurapwa. Vana Chiremba vari kuti vanogona kurapwa vakafamba. Makadi baba? Tinofara hedu. Tingada kuti muzviintroduce kuti munonzi hani kumhuri yeZimbabwe, muchitaurisa. Taita basa. Inini ndinonzi Town Nyashanu, ndine 34 years. Ndakakuwara hama dzangu muri Zimbabwe, ndakakuwara musi wa 21 December 2025 ndiri kubasa mukushandirawo mhuri, nekuti mhuri yandinayo inoda kudya, inoda kuti ine kuchikoro. Takasangana netsaona tiri mubasa mataive. Ndakuwara musana, takatakurwa ndikaenda kuchipatara musi wa 21. Ndaenda kuchipatara musi wa 21 ndikanoonekwa naChiremba. Chiremba akati makadisturbeka tsinga, spinal cord yakatsikirirwa, saka munoda kuitwa operation yakanzi inoda kuitwa, munofanira kubhuka musi wa 9, munozobatwa musi wa 12 January 2026. Zvinova izvo kuti pakati apa yakanga yaholiday yekuenda Christmas neNew Year, saka zvaisaita kuti ndi operate. Saka vakanditi iwo munokwanisa kutsvaga mari kugovernment, kunoda iyo mari inokwanisa kuita kuma 2700, asi kana muine mari yekuenda kumaprivate inokwanisa kutsvaga 9000 or 10000. Saka ndakada zvakare nini mari ndakandisina, ndakamboda kumbotsvaga rubatsiro. Ini handina chandinacho chekuti ndingakwanisa kuwana kuti ndiwane kumbondirapisa. Takambomhanya kuti tinotsvage kuti tingawana nekubatsira, asi hama dzangu ndakashaya. Saka ndakasvika kubuda kusvika pakuti musi wa 12 wacho wandaida kuoperate wacho wakatosvika ukadarika.
tikaenda kureview unoonekwa nachiremba uri musi wa 5 February. Anditi hamsati mawana mari nanhasi asati ndawana mari. Anditi mukana muchiri nawo tsagai mari, mukana muchiri nawo wekuti muoperate munokwanisa kufamba. Izvi zvinyama dzenyu hasati dzahina. Saka muri yeZimbabwe ndaikubirawo rubatsiro rwekuti ndikwanise kuoperatiwa musana. Kuda iyo 2700 kuti operation iitwe. Zvino ini handina chandinacho, ndaitokumbira rubatsiro kune muri yeZimbabwe kuti mundibatsire. Right, Baba Nyashanu, ngatimbodzoka izuva rakaitika chiitiko ichi. Mumbotitsanangurira kuti zvinhu zvakanyatsa kufamba sei kuti musvike pakuzokwara. Alright. Notenda. Ini taiwepo tiripo 7. Ngati takaenda kubasa kuti musi wa 16. Taenda kubasa kuti musi wa 16. Taipo kuti ambodzikisa fume. Tikachera gomba redu yaiwe cast. Musi wa 16. Tachera gomba redu. Rakanga rakakura seimba kukura ngati serumu inoi. Tachera taiwa open cast. Net open cast. Tanga tiri 7. Tachera tatisina IT sponsor ba. Tanga takangozvimirira sekuchera kwatata tiri 7. Tachera kasi yedu. Tasvika pakanga paine mvura. Saka taishandisa pampu tichimwa mvura, tichirasa mvura. Takachera mvura musi wa 16, 17, 18 taingobhevha chete kuchera tisati tabata bhandi. Takazoti tasvika musi wa 20, musi wa 19 ndio musi watakati tasvika pabelt. Takachera musi wekutanga masikati, tikachera zvedhere chituma kumanheru. Uri musi weSaturday wa musi wa 20 musi weSaturday. Takatombozorora kwanga kwabva kunaya, takambozorora. Saka takazoti tapatika kuma 12 dzeusiku. Takanga tichipinda tipese mavhu sezvo panguva yatoda kuenda kumba. Tipesa bhadhi rasara. Kana vandamuka ndakambosara ndakarara, vamwesi vamuka panguva mvura yapera. Vandamukawo vandatera kuenda pane vamwe. Kaenda kutora renji yangu yakanga yakumbirwa pane vamwe. Vankwata panext page takawanda. Ndichidzoka kupinda mugomba. Ndakatochera zvakanaka kubvisa kwandandiri, kubvisa mavhu kwandandiri kwandandikonochera. Ndatomaisa tatiri 2 bus. Ndatomaisa pakati kuti achifoshora kubviswa kuiswa pasteps. Ndatomira paside. Side remudhuri rakanga rine wall yaikuwadza ranga side 1. Rimwe side ndiro rataisa madhaka. Saka kuti kwaibva nenjodzi rakanga riri side 1. Ende tatisina kunyanya kuisa space yakaipatisana padhuze ba. Zvokuti ndaifungidza pangaita tsaona. Tanga takatosiyiwa space yakakura kuside. Pandakati mwe wangu ari kunonoka kufoshora. Chirega ndimubatsire ndiro foshora ndandinaye ndimubatsire kuti zvikasire kufamba kunze kuchichena. Ndo pandakatora foshora, ndichitora foshora yekutanga, foshora yekutanga kana pastep number 1, yechi2, yechi3. Hama dzangu handina kuziva kuti chii chakauya chakaitika, nekuti ndakazongonzwa ndaita kunge ndatsveterwa dombo kugoma kumusana kwangu. Nzeve dzangu dzakarira semunhu anenge avharwa nzeve adaidzirwa kure kure. Ndakatadza kunzwa nekunzwisisa zvese zvakaitika, zvokuti kana vanhu vaitaura panze kuti vaita sei ndakatadza kunzwa. Hama dzangu ndakanga ndasangana nerufu rwakaipisisa. Ndakarohwa nemadhaka aibva kusaidi uku, ndipinda kunodonhera pasi uku. Ndakabva ndabatira ndikati. Saka chekutanga ndakatanga kuda kunzwisisa kuti chii chandiwinga chende chawinga pandiri, nekuti ndakanga ndatonzwa kuti pana parufu rwakusangana neni. Pandakabatira uku ndichiteerera, ndakanzwa vanhu vari kudaidzira kukuridza mheya kuti aita sei. Pandaizvinzira kure kure, asi kunzwa kuti panapa ndapa nguva yakaoma. Ndakabatira kuti ndibate ndizame kusimuka, ndibatire nemadziro. Vamwe vangu havana kumbotanga kundibata, vakanga vari kutombozwa, vakanga vari usiku, vakanga vasina kutoona kuti tosha yakanga iri pauma.
yakanga yatovha pahuma, saka hawana kwasa kuti wandione kuti ndakanga ndadonhera papi. Ndopandakazobatira kuda kuti ndisimuke, umwe wangati panekisi pangu ndopakaona akatanga kutoona muoko, ndopandakasimudza, ndopakabata muoko wangu ndokuchindibata zvakanaka muhapwa. Asi paakatozondidhonza ndikati usati zvokundidhonza ba, ndinofanira kunge musana wangu panofanira paine padisturbe nokuti ndikukunzwa kurwadza kumusana, usandidhonze. Shuwa haana kundidhonza, akandibatawo zvakanaka. Vane vamwe vakanga vapinda sekuru vakanga vari pasteps vakadzika vakandibata, vakandibatana varume ivavo. Ndinovatenda nokuti dai vakanga vasiri padhuze neni, vamwe ndipo panenge ndakafira. Vakandibata vakandisimudza, vakandiisa pastepe rekuti vakada kuti vandigadzike. Ndakanzwa musana uri kuramba kuti ndigare. Shuwa kutaura unyumwa sebari dzokumusana. Ndaitadza kuti ndigare, ndaitadza mabhonzo airamba, mabhonzo hama dzangu ndo mwiri wemunhu. Ndaitadza kuti ndigare, ndaitadza kuti ndirare. Vakandiradzika, uda kudini, uda urare, ndikati ngondiradzika iyi. Asi zvese kurara kwacho kwairamba. Nekuti musana ndo panoti munhu. Vakafona, ndainzwa chiwewe chaibva kumakumbo chichipesa changa chakuuya kuno kutaura kwangu ndikwa ndanda kutaurira kure kure. Saka zvakanga zvakutoita kunge zvauda kuuya kubata kuno kumoyo kuno. Asi ndongotenda Mwari, vanhu vakanga vainena havana kupora moyo. Vakakwanisa kufona kubva kutsvaga mota yekuti nditakurwe. Nguva dzakanga dzapasi kuenda pasi 2. Ndakayotaura nemota hama dzangu ndikabva ipapo kuenda kuchipatara paOld Mutare. Ndasvika paOld Mutare, ndakazofonera baba munini vakauya netenje mari yangu vainayo. Pandakabhadharwa mushonga wachiti pamwe ndiswe drip nekuiswa catheter nekutengerwa mushonga wekuti pamwe zvinokwanisa kuita change. Asi zvakaramba. Chirema ndipo vakasvika kuti ngatransfer aende kugeneral anoonekwa kuti aende pascan aone kuti chii musana wacho wakuwara zvakadini. Ndipo patakazoendeswa kugeneral. Ndaiswa kugeneral, ndikasvika ndikatorwa scan hama dzangu. Musi wa21 iyoyo ndatorwa scan yemazuva haichabudi ipapo. Yakanzi munozeudzwa nadhokota paanotenderera mumawadhi. Musi wa22 haana kuuya, yakanga yeholiday. Akazouya musi wa23. Musi wa23 auya kuma8 ndopakachitaura kuti baba makakuwara musana, mabhonzo enyu akaenda mutsikirira tsinga yespinal cord. Atsikirira tsinga yespinal cord. Saka munoda kunzi muitwe operation yekusimudza mabhonzo towaisa tusimbi tucheni kuti asimbe, arambe akasimba kudaro. Tsinga yenyu ifunctione zvakanaka, ndokuti makumbo enyu aite movement. Ati zvakanaka. Ndikati saka ndopatikwa ndinoitawa sei? Kanzi hapasina operation izvozvi, holiday. Zvaya holiday takutodischarge munomu. Mukagara munomu imimi munokwanisa kuita mabed sores, munokwanisa kuita maronda. Imimi chitaura hama dzenyu dziye dzikutorei musi wa23. Asi munomu hambudi musina ichi chinonzi corset belt nemasocks ekuti nokurambe chifamba, necorset inoita kuti mugare makaisunga yekuti nyama dziramba mabhonzo aramba ari panzvimbo. Ndiyo yandakazotenga. Ndakafonera hama dzangu dzikauya, mukadzi wangu nevana sekuru vauya. Corset yainzi iridiwa $150. Pakaita mupatapata anika 10, ane 20, ane 8 baranzawo. Ndopandakazokwanisa kutengerwa corset nemasocks $150 US. Ini mari yekutobuda muchipatara macho takatobuda yainzi kuda 108, yandarara 3 days. Haina kutozobhadhara, pakangobhadhara $20 tone 20 kuchipatara. Takatopedza kubhadhara kazongobudiswa. Ndokuya kwandakaita kusvika panapo. Kubva musi hama dzangu nemari iridiwa 2.7 haisati yawanika. Ndaitoti ndokumbira rubatsiro hama dzangu kudetsera kuti kana paine vano 50 cents ane chainacho inongokwana. Ndiri panapo ndinochinjwa, ndoda mapamba, ndinoda chekudya, handikwanisi kumuka, handikwanisi kugara. Zvose izvozvo ndiri panapo. Pane chandinoita, ndamarara ndakaita naye, ndokwanisa kuti ndinopindudza kutarisa kusaidhi. After 2 hours ndinopindudza kutarisa mudenga 2 hours.
tawa dzikapera ndopindura kuti asubside, handigari, handifambi. Chekudya hapana, ndidaiwo muridzi wacho wewe aitsvagira muri pano. Ini baba vaitoti kana kuti muri idyi muende kuchikoro. Saka zvose nekurara kwandakaita zvose zvakabva zvarara. Ndaitokumbira rubatsiro kuti ndikwanise kuti ndirapu ndione kushandira mhuri yangu. Ndine vana 5 vari form 2, grade 5 negrade 2 neECD ndikari pamukane 8 months. Kandaona kane mazino maviri. Mazino maviri saka vana vandinawo saka izvozvi hapana nechiri pama dzangu zvese. Right, muri kudya here? Kudya ndinodya. Chikafu chese? Chikafu chese asingatodyi mabhanana chete. Inda? Banana akana Chirema nyoka dzenyu hadzikwanisi kuenda kuti muende kuchimbuzi anobata ora anopatira. Banana chete akandiro chakakwanisa asi kandokudza chikafu chine maproteins. Sekuti mukaka, mazai, nyamawo zvimwe zvakadaro. Saka nekuti kuti papacho unenge usina unopesa wangodyiwa zviripo. Asi kudya ndinodya. Pakabuda scan hapana bhonzo rainzi rakatyoka kumusana? Hapana, kuti mabhonzo akadzikira, hapana bhonzo akangopureserwa mukati. Akapureserwa mukati. Okay. Saka hamutokwanisi kana kumboita semasimukira kunge kudai hazviiti, kutoramba makarara. Pamwe pacho ndinokwanisa kuzviita kusimukira, asi chainyaya kukombedza naChirema ndechekuti vanga vari kuti maitiro akaita mabhonzo ekuresuka kwaakaita mukamuka mukagara pamwe nespina munoziva madzangu kuti spinal cord haisi chinhu chakasimba chinokwanisa kuti chinogona kuenda kumanikwa chikati choshoka patadza kuzofamba. Saka ndandiri kuzama kuti nekutaura kwaita Chirema kuti ukawana mari nezvairi spinal yako zvairi zvaisina kudisturbeka ndaikuti ndaona mari ndarapwa yakachangonaka kudaro. Saka ndandisina hangu kuita exercise yekuti ndizvipe simba kuti ndigare, ndizvipe simba kuti ndimuke nenyaya yekuda kuti ndoda kuti ndichengetedze zvipo ndaonawo mari ndarapwa. Ndo mamiriro akaita nyaya iri pano hama dzangu. Chandingangoda kukuzivisai chimwe chinogona kukushamisai vamwe ndechekuti vakawanda vedu takaona nyaya yamukoma Kadhiro Chiteka yakabuda pano paUtendi TV. Part 3 yacho pandaive ndakagara ndichitaura navo baba Chiteka, cameraman aishuta vhidhiyo iroro ndivo ivava baba vanyashanda. Asi nhasi uno vazosangana netsaona. Unfortunately kungoti munhu kana ari pakamera hamukwanisi kuzoona, asi ndakuchitokuzivisai kuti muzive kuti ndivo ivava vanyashanu uye taigara kumwe chete kuGenji kuno side rekuOld Mutare tisati taakwa Odzi. So ndotsaona yavakasangana nayo hama dzangu. Vanyashanu vanhu vanoda kukubatai tombotilesei, pane vati toda kukukandirai mari. Mune ecocash here? Ndinayo. Alright. Tipewo namba ndidzo dzimwe chete nekufona. Dzekufona namba ndine mbiri. Mune mbiri? Chindipai dzekufona nokuti kuitira kuti kana munhu anoda kuzokuisirai chinhu muecocash anotanga ataura nemi. Chitidaidzirai nhamba dzekuti munhu ada kukufonerai nhasi anokubata ipapi. Tinotenda. Muchida kundibata hama dzangu mondibata pa0771 32 4978. Dzokororai. 0771 32 4978. Okay. Dziri pa WhatsApp? Dziri pa WhatsApp. Dziripo? Ndokupai dzimwe zvakare. Dziri pa WhatsApp? Dziri pa WhatsApp. Okay. Idzi dzekutanga idzi ndedzekungofona. Kana ecocash dzinoita nebhindi zvese. Chiti pai dziri pa WhatsApp?
zviri pawhatsapp 0784 727 764 Zokorora 0784 727 764. alright. Toda kumbokurukura namai. Mai makadi Ipo makadiko. ndiri kutaura nani apa? Tana Gertrude Clemira. Mukadzi wa town Nyashanu. Okay, taurisai. Makawana narini kuna Vanyashanu? Takawana na 2017. 2017. Okay. Alright. Chipei tinzwe. Chii chakaitika makazvizwa kubva zuva rakaitika chinhu ichi? Makatanga kuzwa naani? Inini ndakafonerwa nehanzvadzi yangu yanga iri kubasa kwawanga vari kuma3 kunze kwakuedza. Wakati baba wakuwara. Saka tiri kupfuura nepamba motipo tivaendese kuchipatara, tiri kutora tiende kuchipatara. Ndobva ndamirira kusvika kwe1 achisvika bva ndanzi torai tipewo gumbezi munhu kuti ari kutonhorwa. Tobva tatoenda pamota paya kuma3 ikoko kwakwa kuma24. Ndobva ndatopinda vobva vatotora mhorosano vatoti handadi ndakuwara, asi wanga wakangorara nemusana wasina kana any movement. Kubva tatoenda kuhodhi Mutare. Tasvika kuhodhi Mutare wakadzikiswa mota wachiuwira zvisingaiti. Tobva tapinda muhodhi Mutare. Wachiuwira? Kubva wabatsirwa wakakurumidzirwa vanombononokerwa. Vambobaya majekiseni mumakumbo. Hanzi hamuna kana feeling. Saka wakazotadza kuzotanga kubvunzwa feeling kuno kuzvidya. Ndopakati mandidini mandibaya. Saka zvakanzi zvone saka parodiwa catheter. Noti nguva yakuwara weight inozokwanisa kuzodisturba bladder. Saka parodiwa catheter $3. Asina kana mari kana chii. Ndopandakafonera murume munin'ina wangu. Kubva atoti nguva shoma shoma bva atosvika. Asvika kubva atipa mari bhatazi mushonga umwe nudotengwa. Pakanzi padobaiwa dhaikurwere. Vamhanya kotenga mushonga yanga yanzi vatenge neparaseti. Tichimirira Chiremba kuti afambe na8. Chiremba paakafamba ndopakati munofanirwa kuitwa x-ray tione kuti makuwara zvakasvika papi. I think spinal cord ndo yakuwara. Saka Chiremba yabva ati saka chimbomira yaziye panapa yakafa. Ipa holiday hapana chiscan. Saka mira tione kuti zvakamira sei. Nguva shoma shoma ndopakauya Chiremba. Wadzoka zvanza endai kuVictoria Chitepo. Saka bhadharai $30 mupinde muambulance mutoende kuti Victoria Chitepo motorwa x-ray tione kuti zvakamira sei. Murume munin'ina wangu yakabva angobhadhara nababa wangu wangu wasvika wabhadhara Maria. Bva tatopinda muambulance tobva taenda kuVictoria Chitepo. Tasvika kuVictoria Chitepo wakabva takabatsirwa nemukomana nasekuru watakaenda nawo wari muambulance. Watora stretcher bed zvikanzi chandei kwaoutpatient todhindisa makadhi motsanangura kwamunobva. Tobva ndaita saizvozvo. Tobva tadhindisa zvikanzi taakukwira kux-ray asi murume yakupiwa mubhedha. Tikati hoi patakwidza kux-ray kweya wakapinda wega ina nopinda. Wabuda mux-ray maresults atina umanzwa. Watozichiwasiya vari kumubhedha vataendesa kuward male B. Patasvika muB memebva tatowasiya imomo. Tobva tauya kumba. Mangwanani ndopawakati Chiremba afamba. Chiremba zvaafamba tanzi zvoni x-ray yako indauya nayo. Hauna utyoka mabhonzo. Mama kuita zvekufonerwa. Akaita akandifonera ndichigumba ndakuda kuzoenda visit yemasikati. Okay. Saka ndanzi ndinofanira kuya kupi kumba. Asi kuti ndibude padiwa corset nemasocks. Kuti ndibude ndiende kumba noti ndikaramba ndiri muchipatara unoita mabed sores.
izvo zviya holiday, saka panenge pasina manesi ane care. Inini ndobva ndati alright, ndazvinzwa. Tasvika kuVictoria Chitepo kuya takasvika, vanhu vese takanga taungana tese, ukama wangu aripo nana sekuru, hanzvadzi dzamai wavo. Ndopa takabva tanzi panodiwa 150. Munhu wenyu haana kutyokaba spinal cord, mabhonzo ake akaenda unopreswa. Saka zvakaenda akaenda tsinga inobva kubrain chisvika kutsoka main tsinga yacho. Saka akasimudzirwa zvinoita zvakanaka, unofamba. Saka parodiwa mari. Ndobva tachizi for the meantime kuti abude muchipatara muno mamuende naye kumba asina corset nemasocks ekuti ropa risakore. Paanopareswa haafaniri kuti ropa rake rinofanira kuramba rakatetepa, rinofanira kuramba rakakora. Tobva tatoita saizvozvo, patabhaya mota tobva tauya kumba. Ndopatakazodzoka kuGeneral Hospital kuya vachiti toti tikupe prescription yekuti aone kudini kurapwa. Ndobva ndakaenda ndega, mbva ndavasiya. Ndaenda Chirema ubva wandinyorera prescription iye. Zvikanzi munhu ane material yacho ari kuHarare. Saka munofona panhamba idzi moti tapiwa nhamba dzenyu naNeMugodhi. Ari kuda kuti neno murume wangu akakwara spinal cord adoda kuti aoparetwe musana, aiswe sibhidzi. Saka ndatoti maita basa, pandadzoka kunoko. Patagara mari ndo yanga ichinetsa. Kudoti titi papi pese kutambudzika netoshaya mari. Saka ndopatakabva tazonzina ubva tambofona tikati izvo zvaruti makumbo chakati chirurwadza. Wanobva kuti uyai nekadhi racho ndotsanangura zvaro tandonyorera mapirizi. Otinyorera mapirizi, ndoenda kotsvaga mapirizi acho. Pacho unonga usitorina mari yacho, unongobatsirwawo nevanhu vanonga vachingotibatsirawo. Alright. Ndomamirira zvakaita. Makazvitambira seiko musi wazvaitika? Hazvina kukukanganisai? Zvagara zvinotokanganisa because zvinhu zvaunonga usingatarisiri. Alright. Saka muri kuvachengeta sei? Munoita zvekudii pakudya? Vanodya vakarara ipapa? Kudya vanotongodya zvavari izvozvo, vanorara nesaidi, toisa chikafu pacheya vodya. Wakapedza tobvisa kugezesa, unonga uchingovamopa vari ipapapo nekuchinja mapamba. Ko zvinonwiwa vanonwa here vakarara kudaro? Doro, mvura kana kuti tea, zvinoita zvekunwiwa? Zvese tea, mvura vanomwa. Vakarara asi vanotomwa vakanyatsa kudzikisa musoro kudai, kuti nyatsaurara nesaidi vanosimudzira musoro zvishoma. Nekuti vakanzi havafaniri kuramba vachingomuvha ba, mabhonzo avo anokanganisika. Kana muchida kuti waite zvekuzendama, unototsvaga cheya sedzemumaswimming pool dzedze. Dzinonzi vaite 60, anzi dzinoita 60 degrees. Yekuti azendame makumbo ake ari pasi. Yekuti anokwanisa kuwachawo TV nekuitawo zvimwe, asi akutorwadziwa mudzosera kuti warare pasi kusvika taita operation. Saka mashoko enyu amungangoda kusiya kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii? Nongoti ndokumbirawo rubatsiro, murume wangu adzokerewo pekare kufamba kwaaiita kare. Pane dzimwe nhamba here kunze kwedzetapiwa naBaba? Hapana, ndizvo idzodzo. So tisati tabuda tichasiya tavanamatira, asi tida kungokusiyirai masoko ekuti Mwari anoda vanhu vanotenda. Pazvinhu zvese zvatinoita taenda kuchechi, chipi nechipi nechipi, chinhu hwani chakakomendwa mubhaibheri kunzi ichi ndo chinofadza Mwari, ifaith. Izvi tinozwana kuna vaHebrew chapter 11 verse 6 inoti hazvibviri kumufadza kana tichiuya kwaari pasina kutenda. Nokuti uyo unaya kwaari wese unofanira kutenda nekuziva kuti iye wacho uripo, uye kuti unopa vanomutsvaga bayiro yake. Saka musatendera futi kuti Satani
apinze fiye mwamuri. Saka tinotenda Mwari uyezve tinotenda kuti Mwari mumwe chete iyeye anogona kudenha mwoyo yevamwe vanhu vakatarira chirongwa chino, pakaitwa 2 3 vanoitawo zvavanoita kuti Baba vabatsirike. Mazvita.